Hai, bai zvanyanya. Hai, tytiezw sekwachira 3 hours. Mungoripo marounds manganaiwa maita. Ndikupedzisa kana. 20 rounds mungoripo 3 hours munopenga here mimi. Izvo zvimba hamuna kana upfu kana mafuta kana chikafu. Ne mafuta nguva iri. Ipapa ndipo pamunogona ubaba wenyu ndoti unotsvaga chikafu. Izvo ndatova nenzara. But ndingatara nyaya mafuta nehopu izvezve. Zvanyanya kana. Ndaiba. Apo unongonguvata ndichingofa ndichingoshanda ndichingoshanda. Saka unongoda ndichechi, unongochishanda chikuchada kuramba ndobasa rako muno. Unongoda danda wanguvata ndizozviza ndizozogara 20 minutes, 30 minutes, 50 rounds. Dai uchizongoita 20 minutes zvazviri nani, woburuka zvako. Ko pauri kuita 1 hour, 3 hours, marounds mangani. Hausi kusheka, unongode wanguvata ungezinzi. Kusheka kokuita sei wakaona ukamona kuti mukadzi anosheka. Handipedzi kuti sekwachira nomutsvaga muriwo kuti bike sadza ndane nzara ine. Ndozvangoswera wakagarurarama kupedzisa kuti sei inotsvakini kuti vanoziva kuti ndifamba uchikomenda murodhi mazuva ngaunenge wakasenga but havazivi kuti ndiri zhara nawo. Zhara yekuita sekwachira ndozvaunogona zvanobatsira ndozvaunogona ndozvaunokwanisa izvo kukomplena asina basa rese. Zvanobatsira bedroom mazuva ngori zhara yogaga. Iba enda konopiwa reti zvaunotiona asina zvina mazuva unongomadai ngoshekawo pita nawo ngoshekawo ndinakiko. Aiwa ndingasheke ndine nzara. Iwe ukambosheka nenzara ndokurai nenzara kure mumwe nenzara. Guta ndozoguta. Ini manje ndotanga ndaguta ndokuti ugutewo kana usina kuningikina kuti ndigute udazoguta sei. Ndona titobuda ziyo da. Ndotenge chimushini. Tobuda ziyo da so ndatoguta ndisina ndaho. Hai tibvirepo.